Panguva ine vana majaraja zouya chikomenda pamusoro penhau yaWalter Muzimbi aiwa his arrest. Panguva ino achiuya achiti aiwa maacts ethe ruling party ZANU-PF yesi ZANU-PF ingafamba zvaichitaura chiti no one is above the law. Panguva ino munyika yeZimbabwe munhu kana uchinge wabatwa uri offside aiwa kune vanhu vari responsible wekuita action towards you not bo subscribe or like on the bell icon. Pana patopinda brand majaraja tsano yachiposta achikomenda pahendo yamukungunungwa yanonyora achiti no one is above the law, ZANU-PF's unwavering commitment to justice. Akaposta picha raMuzimba muri kuona aiwa ati surrounded nemasecurity forces aiwa achiendeswa kucourt. Pana patoona majaraja tsano yachikomenda achiti Walter Muzimbi's arrest is a political gimmick. He is safe and everything is going according to the plan. Probably, Professor J.N. Moyo will be back by end of December. Nangakwa is convinced that if he could contain General Chwenga, he could also certainly manage G40 elements at home. Ndio mashwari ari kuda panapa achikomenda namajarajaro achiti aiwa zvamuri kuona zviri kuitika panguva inoyi vana Muzimbi vatori safe. Vamwe vakamboya kataura nhau dzekechad release vachiti aiwa havamborina kana zvinoshamisira zviri kuitika apa. What they have planned ndozviri kutongoitika kuti the things they are flowing according to their plans ndozvavanga vakaronga. Panguva inoyi vanhu ngavasashamisika when I see maybe the ruling party ZANU-PF it is turning my tables against these G40 elements. Ane panguva inoyi achioneka kunzi aiwa kana iyo the ruling party ZANU-PF ichikwanisa kukondena General Chwenga uri kunzi ari kuopposa the 2030 plan, how about the G40 elements? Mashoko ari kubuda panguva inoyi ari kuonekwa kunzi aiwa these guys vatoriwo kuside kwethe regime. Musaona as if maybe the government iri kuzama kuda kuisa equal shoulder kwavari. Imbodze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Chitiko aiwa chakashoka vanhu vakakomenda kutaura zvakasiyana siyana pamusoro kwekuarrestiwa kwaMuzimbi. Pinda comment section medu dzemafunguro enyu, kana subscribe or like, chit on the bell icon.